ndakadaro noita zvandinoita. Siyai ndakadaro ndiregere ndakadaro. Ndisiye veduwe varume. Ndisiye ndakadaro varume. Ndisiye veduwe. Aiwa ndisiye ndakadaro. Ndisiye veduwe varume. Ndisiye ndakadaro. Amaiwe ndisiye veduwe. Nobody knows my name. Nobody knows the feeling. Nobody feels the same. Nobody knows my name. Oh, you know it's a beautiful thing. Nobody wants to search for a deeper meaning. Why are we on this night? Nobody knows my name. Oh, you know it's a beautiful thing. Mandinoita, zvandinoita. Siyai ndakadaro ndoita zvandinoita. Siyai ndakadaro ndoita zvandinoita. Siyai ndakadaro ndiregere ndakadaro. Ndisiye veduwe varume. Ndisiye ndakadaro varume. Ndisiye veduwe. Aiwa ndisiye ndakadaro. Ndisiye veduwe varume. Ndisiye ndakadaro varume. Ndisiye veduwe. Ndakadaro ndakadaro. Ndisiye ndakadaro. Ndakadaro ndakadaro. Ndisiye ndakadaro. Ndakadaro ndakadaro varume. Ndisiye ndakadaro. Ndakadaro ndakadaro varume. Ndisiye ndakadaro. Ndakadaro ndakadaro. Ndisiye ndakadaro. Ndakadaro ndakadaro. Ndisiye ndakadaro. Ndakadaro ndakadaro ndisiye ndakadaro. Ndakadaro ndakadaro ndisiye ndakadaro. And welcome to the acoustic night. How many of you are here for the first time? Yeah! Where have you been? Where have you been? Honestly. But this is what we do on the last Friday of the month. I know we haven't done this in a while, so we really missed you guys. It's such a pleasure to have you here in the American space. Just for the next 2 hours, we're in America, guys. So welcome to Bulawayo, all right? Welcome to Bulawayo. So this is a safe space for artists to come in and just share what they do to an audience that actually listens. So don't shoot us for not selling alcohol. It's very intentional. We really want you to pay attention and to give the artists an ear and to really just enjoy the music, because it's really good music, guys. I can guarantee you're in for an amazing ride. Yes. I just want to give a shout out to some people who've made this event possible. The space that we're in, the American space. Thank you so much for hosting us. We're sort of hinting that, Telco, broadband, and beyond, you guys are awesome. Thank you so much for making this happen. You guys are amazing.